kana une makore asiri 18 kana kuti wakagara pane vanyarekani nevavakidzani isa ma-earphones kana kuti usaone vhidhiyo rino iri. Konai bonde chikonai ka muzukuru bonde rai, problem yako ndei, siya vanhu vaone content. Sekuru Benzi mawanika content. Ndikutoziva kuti content yadirwa shuga iyi, content inotapira. Ini ndakati ndiyambire vanhu kuti tichazonyadzisira, tichataura zvinhu zvisirizo kana kuti muchafunga kuti tanyadzisira tisina kunyadzisira. Saka imi migarai maregedza kuona vhidhiyo iri. Saka tunoita sei mari yacho iyo vanhu vasingaone vhidhiyo? Onai zvenyu vhidhiyo iri, musaskipe ma-adverts, musakanganwe kusubscribe futi. Muri kuona kuti chii Sekuru Benzi? Ini ndingori nemubvunzo zvangu zvekuti imagine wewe ka wombo wasungwa ka usina mhosva, wagara mujeri for almost 2 years Sekuru Benzi, 2 years uri mukati. Apa uri mukati ka unenge uchilazwa futi kumanyowa, unenge uri mahwane, wotomboisirwa futi mushonga muchikafu chaunodya, wopotsa wafa futi. Then vanhu vai vakakusunga Sekuru Benzi ka vozwa kuti iwewe tauda kuchikubudisa, but takubudisa toda kuti tikupe mari ka unotanga business rako. Unode kubuda unotanga business wombopandukira shamwari dzako kana kuti kugara mukati uchirohwa manyowa. Mfano wangu indobuda ka mfano wangu, dzimbori nyaya dzeko dzauri kutaura idzodzo. Ndo zvandiri kutaura guys. Hapana, vanhu vafana kublema munhu baba. Ndo situation inenge iripo panenge pakaoma. Anenge atori mahwani kaya. Mfuna usukutaura zvematongerwo enyika ere mfanewa? Ndichakuone boy vanhu. Aiwa, inyaya yakatoitika ka kuna Nelson Mandela. Nelson Mandela paakabuda ka akatonziwa uchenda unotengesa, watengesa ka then takupa mari womboita mutactic. Ndosaka makaona Nelson Mandela paabuda pakapa ari kutanga kutaura kuti mastatement tokuti vaisandibatsira vaidai so nekudai so. Ndo nyaya yacho kayo sekuka. Iyo mfuna kutaura Nelson Mandela upiko. Nelson Mandela akafa kudhara but uri right ere bondera ere? Dziri kufunction ere musoro? Manje muri kuona kuti chii zviri kuitika zvamanje ka pari kupisa Sekuru Benzi. Iyi kai ndo yaitwa naJesu paipaye pawakapinda mulokesheni paipaye vane vakatasvaka kudhongi paipaye, uri kuona pawakapinda muchimana Jesu ari padhongi ka vanhu vakafara baba vachijabula vachifara ka but dhongi ka rakadhibha ka raitofunga kuti ndo riri kufarirwa kuti rakatakura the Messiah ona. Ndo kamutactic karipo kapanapa. Inini hangu nyaya dzako ina handichadzikuona idzi, handisi kuzinzwisisa. Saka boruedza kutaura kuti uye ndo dhongi, then uye ndo nhingirikini, ndo Jesu. Ka Sekuru Benzi zvinhu zviri pachena ka izvi. Saka kana uye akangwara ka anofanira kunoona uye ka wombogara pasi ka wombosiya uye mwoyo mutengesi uye hana basa uye nyaya dzawo dzakutoita sei dzakutoenda kumberi, zvinhu zvakutoendeka Sekuru Benzi. Nekuti zvamazuva ano ka zvakutongoda kuti ungware mbichana, not too much, just a little bit Sekuru Benzi. Inini hangu nyaya dzepolitics dzandidzikwanisi muzukuru. Unongoziva hako kuti kwangu inini kudepartment remuriwo mavegetables, muriwo mavegetables, ndosaka ndichinzani Sekuru Benzi. Aiwa, tachingoti tionesane Sekuru Benzi. Hako imi munokuziva ka imi ndimi chibaba chemujolo ka imimi munojola ndakakuona makatocreata profile pamujolo online. Manje zvimoko zvepamujolo online paipaye mukatamba nazvo Sekuru Benzi ka ndotokutaurirai mahwana muchasangana nawo ka ndo akaipa manje. Mfano wangu inini handitye ka ine ndine inonzi all in one herbal medicine. Mfano wangu all in one herbal medicine. Mfano wangu vane makwenzi ese makwenzi. Mfano wangu ukarwara nechirwere chepabonde vanokusota, ukaita sei ukanzwa musana vanokusota, kana usingapefome vanokusota. All in one mfano wangu ndo yandotemba. Sekuru Benzi ka dai matomboita zvekusiyana nezvemujolo izvi. Zvemujolo izvi hamuna kwamunosvika nazvo izvi. Ngatifambire nyaya dzandikukuudza idzi kuti uye ka. Inini hako zvauri kutaura ka izvi matoo mukati mehosepipe izvi, asi dai wanga uri kuda nhamba dzeall in one herbal medicine ndaikupasa. Chingondipai zvangu ndigare nadzo but inini handizishandise kaini. Saka kana usingadzishandisi uri kuzidii? Kungogarawo nadzo kuitirawo vamwe vanenge vazongodzidawo. Chingondipai nhamba Sekuru. That's 078 863
5110 078 863 5110. All in one herbal medicine ndivo vanhu vacho vane makwenzi anoshanda nguva dzose.